Alright, makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paSly Media TV nepaJCTV Africa. Tiri kuno kunzvimbo yekuNorton. Sezvamunoziva mazuva ose tashanyira hanzvadzi vari kuno vanonzi Claire Lunga. Avo vane dambudziko ravakasangana naro mukurwara kune chirwere chinonzi endometriosis. Saka tauya kuno kuti tinzwe dambudziko ravo rakamira sei, uyezve rakatanga sei, uyezve upenyu hwavo hwaafekitika zvakadii, ende imimi semhuri yeZimbabwe mungavabatsire sei kuti dambudziko ravo ringe richipera. Hanzvadzi makadii zvenyu? Chiperi makadiwo. Right. Ruzhinji rweZimbabwe ringade kuziva zita renyu uyezve nemakore nekuti dambudziko ramunaro rakatanga rini? Ini ndinoitwa Claire Blamlunga. Ndine 32 years. Dambudziko randinaro ndingangoti ndakatanga kunyanya kubleeda 2014. Ndichibva saka kuba 2014 ndaingoenda ndichinogezwa chibereko. After every 3 months vachigeza chibereko. Until 2021. Ndopa vakazondiita kaoperation inonzi laparoscopy. Vachibva vaona kuti ndaiva endometriosis lesions around the chibereko. Right. Saka from there yakabva rangoramba richingoproceed. Ndakambenge ndambonzi ukaita mwana zvinoita nani. Ndobva ndaita mwana wandakaita just after ndapiswa iwayo avanga vaona acho around the chibereko. But igore ripi? 2021. Alright. But akangoramba achikura. Okay. Zvekuti in 2023 ndakaita cyst. Pavakanocheka kuti vabvise cyst riya vakabva vatoona endometriosis yatowanda kuside kuleft, iri kuurethra, kubladder nekurectum. Okay. Saka zvinoreva izvo kuti pese pandinoenda kutoilet ndinotorwadziwa. Alright. Saka from there handina kuzokwanisa ndaifanira kuti operation 2023 muna July, but handina kukwanisa kuwana mari yacho yekuti ndikwanise kuitwa operation yacho. Okay. Imimi painterview yamakaita neHerald makataura kuti manga muri munhu anga achizvishandira. Titsanangurirei kuti muchizosangana nedambudziko iri ndezvipi zvamakarasikirwa nazvo, uyezve zvakafamba sei kuti muzosvika pachinzvimbo chamuri nawo? Inini basa randakadzidzira nderekuita telecoms technician. Alright. Or engineering. Saka rinoinvolva kushanda neheavy material, kukwira maladders nekuita sei. Saka most of the times since ndichinge ndichibleeda uye kana ndisiri kubleeda sometimes ndinge ndichirwadziwa zvisingaiti. Ndakatorasikirwa zvekuti handichakwanisi kuenda kubasa. Usually ndichingori pamba kazhinji ndine chigubhu chine mvura inopisa ndakachisa padumbu kuitira kuti marwadzo acho aite zviri nani. Plus mazuvano zviri kuita zvichiwedzera, saka kazhinji ndinenge ndakabayiwa pethidine kana kuti morphine zvichita kuti ndakatongorara. Mane nemwedzi kana kuti makore mangani musingaendi kubasa? Ike zvino ndane almost 3 years ndakagara. Okay. Ndakagara ndichingoita izvo zvekungobayiwa padiki. Okay. Right. Ndanzwa muchitaura nyaya yekuti makanzi muite mwana zvinogona kubatsira. Manga maroorwa here kana kuti makangoita mwana musati maroorwa? Ndakabva ndaroorwa gore iroro. Ndaiva ndine mukomana wangu wandaifambidzana naye. Alright. Saka ndakabva ndaroorwa gore iroro. Ndibva ndaita mwana wangu mukomana. But
hazvina zvazvikabatsira. Alright. Zvakatoita wese ndichibva ndazoita wechi2 wacho Tara gore ripi? 2023. Alright. Ndanga ndanzi chibereko chakutofanira kubviswa nekuti ndandazoita futi inonzi iyo adenomyosis. Adenomyosis inoita muchibereko. Alright. Saka inokonzeresa futi kurwadza kwechibereko. Saka vakabva vati chibereko chaifanira kubviswa. Saka ndakabva ndaita mwana wangu iye wekupedzisira. Alright. Ndichibva ndangoita still macomplications nayo endometriosis yaingondirwadza during the pregnancy. Nemafibroids nechichi zvakangowanda during the pregnancy. Saka mwana wacho akatozoita preterm. Ndakasununguka at 6 months. Alright. Iye zvinezvi mataura kuti muri kuaffectika musi kukwanisa kuenda kubasa. Baba vari in the picture here kana kuti avapo? Vari in the picture asi apa vari kuMozambique. Vari ku vaishanda ikoko asi patime yandakaita nhumbi yekupedzisira takaita time ndiri muhospital. Saka ivo vaiva kunoko vachiita nezvangu muhospital vachiona kuti zvakamira sei, madecisions futi aida kumekwa kuti tomirira here kuti mwana asvike time yake kana kuti toopareta zvese izvozvo izvo zvazvakamirira ivo. Saka vakaita time vasiri kubasa. Saka ike zvino ivo vakatoluzawo basa ravo. Saka vakutotanga kuti wani kutsvaga Alright. Imimi semhuri nyaya iyi yakakuaffectai sei mararamiro amakanga muchiita kusvika muzosvika pari nhasi? Ndiri kuona makabata microphone muri kubvunda. Zvino ndezvipi zvakanyanya kuaffectika pamuri? Alright. Uku kubvunda kwandiri kuita ndine mapiritsi andinomwa ma-antidepressants. Okay. Saka ndiwanonyanya kuita kuti ndibvunde kudai nekuti ndakanda nyaya yekungoramba wakagara pa1 place. Okay. Vamwe vachingobuda vachinorarama upenyu, ini ndichingoramba ndichingosara ndiri mumba ndichingori panzvimbo 1 yakaita kuti ndive depressed. Semunhu anga anemba yake zviri kumuaffecta pakuti munhu anogara achirwara, saka anotoda rubatsiro kuti vana achengete vana, kuti agare ega. Vana vacho vanenge vachida kuti vabatsirwe. Iye wacho haanawo financial power pari zvino nenyaya yekuti anenge achigara achirwara. Saka zviri kumukanganisa kuti ave munhu anogona kuzvimiririra samai vemba ari ega. Ndakanda kuita masuicidal thoughts. Saka ndakazopiwa ma-antidepressants. Saka ndo anoita kuti maside effects awo ndeyekuti unofuta, ndeyekuti kusheka kunoita mumaoko ikoko. Tinoziva kuti kune board rinomirira ma-engineers etelecoms kana ndisingakanganisi. Havanawo here kubatsira nezvamuri kusangana nazvo tisati tapinda kunyaya yezvamuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsire? Ndandisati ndambovaapproacha. Alright. Ndivakumbire rubatsiro. Okay. Vekubasa kwamaimboshanda pane vakambokubatsira here? Aiwa, ndakangoresigna, ndakangosiya. Alright. Okay. Alright. Iye zvinezvi mamuchindiradza makadzi enyu muchiti maifanira kunge muchienda kuIndia. Nyatotsanangurirai kuti zvakamira sei uyezve mhuri yeZimbabwe ingakubatsirei sei? Alright. Ndakaitwa pandakabviswa chibereko nachiremba wakandibvisa chibereko, asi ivo vakazosvika pakuti nekuti ndairamba ndichirwadziwa zviya zvekutoti kana ndikatoenda ndikanotariswa BP yangu yaitoonekwa yakatokwira zvisingaiti, ndichirwadziwa kudaro kusvika kana ndikatanga kubayiwa
ndochitanga kudzika. Saka chiremba vakabva vazoti inini handichanzwisisa kuti zviri kufamba sei, ndazvikoniwawo. Saka vachibva vati zviri nani kuti ndiende kunze kwenyika, ndinobatsirika kunze kwenyika, kwekuti machances ekuti vaindivhura anenge ari mashoma nekuti maoperations andaitwa akati wandei akutosvika kuma9-10. Saka vakabva vati zviri nani kuti ndiende kunze kwenyika. Saka pandakaenda kuHerald ndaida kutoti ndiwane rubatsiro rwekuti ndiende kunze kwenyika. Ndichibva ndazowana munhu akandipa contact yevamwe chiremba, handichavatauri nezita nekuti handisi kuti vanoda kuti vazivikanwe here, vari kuSouth Africa. Vakabva vati vanokwanisa kuuya kuzondibatsira kunoku, ndispecialist muendometriosis field iyoyo. Saka vakati vanokwanisa kuuya kuzondibatsira kana ndikakwanisa vakati nditwe MRI scan, then from there vochizodecida kuti vachatora course of action ipi yacho. Saka ike zvino ndandichitokumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti rundibatsirewo nemari iyoyo yekuti nditorwe MRI scan, nekuti vakati MRI scan ikangoita nemari yechipatara, ndobva ndatovaudza vanobva vatouya kuzondioperata. Mungape muchidimbo kuti mari dzacho dzakamira sei kuitira kuti vanokwanisa kubatsira vabatsiri? MRI scan MIC vakati vanoda $1,000 US. Then quotation yekuhospital ndakanotora yekuBelvedere maternity $1,500 laparoscopy. Saka yese all in all inenge iri 2.5. Iye zvino imimi muri panapa ndezvipi zvimwe zvamunoperevera kunge ndanzwa muchitaura kuti munogara muri in pain, ndezvipi zvimwe zvamunoperevera pamunenge muchiita basa renyu panopamba? Chikafu zvakamira sei nezvamunonida, medication zvisati zvaitwa? Medication ndo inowanzoita dambudziko, nekuti medication yandinonwa, ndine mamwe mapiritsi andinonwa anoita $45 for every 28 days. Saka dzimwe nguva anoperevedza, ndo anoita kuti cycle yangu yemaovaries isaite kuti ndiende kuperiod. Saka paanongopera, inini kana ndisina mamwe ndinobva ndatotanga kurwadziwa kuya. Saka kazhinji chinoperevedza mishonga, nekuti dzimwe nguva vanonditi zvibaye wega mainjections for pain. Kana kuti unodedza nurse aid, kana nurse anouya achikubaya for pain management yacho. Saka dzimwe nguva mishonga yacho iyoyo ndo inoperevedza zvekuti panenge pasisina mishonga. Pana anokubatsira here kufamba kana muchida kuenda kuchipatara? Pana anokubatsira here pana? Hongu ndinofamba namai vangu kazhinji kacho kana ndichienda kuchipatara. Then pane zvimwe here zvandogona kunge ndisina kubvunza zviri pamwoyo penyu zvamunoda kuti mhuri yeZimbabwe izive pamusoro pedambudziko renyu? Ndingangoti ndoda kungoti vazive kuti kana munhu achiti ari kurwadziwa nekazhinji ravanoti jekogonorrhea riya, vatore seriously, nekuti isusu zvakangotangawo tichingonzi une jekogono kusvika. Zvakatanga mune makore mangani? Zvakatanga ndofunga ndiri kumagrade 6. Chingoinzwa period pain iyoyo, vanhu vachingoti jekogono, kusvika ndazodiagnoswa kuti aiwa it's actually endometriosis, and ndakanga ndatombobviswa mamwe maorgans achifungirwa kunzi ndiwo ane dambudziko. Ndichitofungidzirwa, ndakatombofungidzirwa kunzi pamwe icancer, pamwe but iri iyo endometriosis
inotora time kuti vazonyatsoidiagnosa kuti ndiyo, and inonetsa futi kuzoirapa. Inenge ichida support yakawanda kubva kufamily Alright. nevanhu vanenge vakakukomberedza, because vanhu vanotaura macomments zvakangofanana nekuti izvozvi munhu akandiona akanzwa kuti munhu uyu anorwara, marwariro andinoita nemafutiro andakaita, vanhu vanenge vachitoti anonyebedzera kurwara kana kuti asi kunyatsorwara chaizvo chaizvo. Icho mapilitsi akatondifutisa, itori side effects yemapilitsi. Then dzimwe nguva ndinenge ndakazvimba dumbu, saka vanhu vanenge vachitobvunza kuti nhumbu yenyu muri kusununguka rini. Vamwe vangu vari unfortunate havazokwanisi kuita vana zvachose, saka kunge vachibvunzwa kunzi uri kusununguka rini, zvinhu zvinovabata bata. Saka ndizvozvo zvandingataura. Right. Mambo tombotidzokerei kumashure tisati tapedza. Mambotaura nyaya yekuti makange makuafectika mundangariro nekunyaya yekufunga kwakanyanya. Vemumhuri sapoti muri kuiwana here yekuti kubatsirei parwendo irworwo? Vakanga vanozama nepavanogona napo kuti vandibatsire, asi takanga tongoita kutadza kunzwisisana panyaya yemainjections. Alright. Kuti vana chiremba vanoprescribe kuti enda unobayiwa mainjections. Ivo vanenge vozvitora sekuti uri kuita drug addiction. Alright. Drug abuse. Okay. Kuzvibaya kwaunenge uchizviita kana kukumbira kubayiwa kwaunenge uchiita. Alright. Iko kuri kutorwadziwa kwaunenge uchiita. Okay. Saka tiri kutoenda tese sefamily for counseling. Kuti tive on the same page, tinzwanane kuti hakusi kuda kwangu kuti ndinge ndichibayiwa, hakusi kuda kwangu kuti ndinge even ndikaita addiction yacho, kunenge kusiri kuda kwangu. Inyaya yekuti ndaiedza kubatsirwa, asi ndichibva ndazoita futi dambudziko iroro rekutova addicted to madrugs. Dambudziko rake rakatanga kwaane makore akawanda, nekuti akamboenda kunotraya kutraina kuAir Force, akatadza kubudirira nenyaya yedambudziko irori. Akaenda futi kuChina, aingonetsekana nedambudziko irori. Adzoka muno muZimbabwe, dambudziko rakaenderera futi mberi. Saka machallenges atiri kusangana nawo, machallenges emabills acho anenge akawanda achiuya. Nguva yacho pakati inenge iri pfupi pfupi zvekuti zvipatara zvese zvemuno muZimbabwe zvemuno muHarare zvizhinji zvacho taakutozivana navo nenyaya yekuti akarapwa ikoko kakawanda. Mabills acho tichiri kutobhadhara mabills kuzvipatara ikoko kwaakarapwa. Saka challenge yatiri kusangana nayo ndiyo yekubhadhara mabills nemishonga yacho, uye kuti iye nekuti anogara achirwara haana chaari kukwanisa kuti kuti aitewo kuti atsvage mari. Right. So machallenges atiri kusangana nawo nekuti ane vana futi vari kuda kuti vachengetwe. Dambudziko iri makaritarisawo saimi samai mwana ari anemba, zvakamuafectawo sei paimba yakewo makazvitarisa samai? Semunhu anga anemba yake zviri kumuafecta pakuti munhu anogara achirwara, saka anotoda rubatsiro kuti vana achengete vana, kuti agare ega. Vana vacho vanenge vachida kuti vabatsirwe. Iye wacho haanawo financial power pari zvino nenyaya yekuti anenge achigara achirwara. Saka zviri kumukanganisa kuti ave munhu anogona kuzvimiririra samai vemba ari ega. Imimi samai vake zvakakuafectai sei upenyu hwenyu? Ini zvinondiafectawo, one, financially, sezvekutaura kwandamboita,
kuti tinongogara tichingori takabata mari dzekubhadhara paanenge achirapwa. Zvinondiafecta futi emotionally pakuti kungogara uchingoona mwana achingorwara usingakwanisi kuti umubatsirewo, nekuti dzimwe nguva zvinenge zvichidiwa zvacho mari dzacho unenge usina, saka unopedzisira wangomutarisa. Saka emotionally zvinhu zvinondishungurudzawo nekuona kuti iye haasi kukwanisa kuti amire pachake nenyaya yedambudziko irori raainaro. Alright. Imimi samai, ndeapi mashoko mibhari pamwoyo penyu amungade besides zvandakubvunzai zvamungade kuudza mhuri yeZimbabwe ingade kubatsira Clay padambudziko raanaro? Masvita, inini samai ndanga ndichida kuti dai awana rubatsiro rwekuti ambotariswa zvekare, nekuti pane vakatoofa kuti vanogona kumutarisa, asi pane zvinoda kubatsirwa zvakafanana nekuti chipatara chacho chekuti anorapirwa MRI yacho yaakanzi aitwe inoda kuti ibhadharwe. Saka chikumbiro changu changa chiri kuti dai akwanisa kuwana mari idzodzo atariswa, nekuti dhokta wacho akaofa anonzi ndimazvikokota pane zveendometriosis, kuti dambudziko rake rikatarisiswa zvinogona kutibatsira kuti anogona kusimukawo akakwanisa kuti ashandewo, uye dambudziko rekugara tiri kumahospitari rinogona kupera. Tichipedza chirongwa, imimi mati muri kuda rubatsiro, vanenge vaida kubatsirai vanokubatai panhamba dzipi ndivanozvifambisa sei? Vanokwanisa kundibata paEcoCash. Alright. 0777 80146. Ndodzokorodza zvakare 0 7 iripo paEcoCash kana paInbucks kana paOmari. Alright. Inobuditsa zita iroro rekuti Clay Blamlunga. Alright. Okay. Ndizvoka muri yeZimbabwe zvatanga takakubatirai kuno kunzvimbo yeNorton kwatatina hanzvadzi vanonzi Clay Lunga, avo vari kuita dambudziko endometriosis, chirwere chaita kuti vave nemaoperations mataura kuti 9 pamwiri penyu. Saka toda kuti tibatsirane semhuri yeZimbabwe, ngatiwanei ruoko rwatinoisa $5, $10, $50 will go a long way. Mari iri kudiwa panapa imari inokwana kuita iyo 2500. Saka kana muripo vanokwanisa kubatsira hanzvadzi yedu iyi, please makasununguka kuti muvabate panhamba idzo dzamuri kuona pascreen kuitira kuti vabatsirikane padambudziko ravanaro. Kana muripo munoti isusu tine chipatara chedu, manzwa vaitaura nyaya yekuti pane chipatara, kana mune zvamunokwanisa kuvabatsiridza nazvo, especially vari mumedical field, vabate zvakare panhamba idzodzo mokwanisa kuti muvabatsire padambudziko ravanaro. Kubva kwandiri ndakamirira mukoma Sylvester Tafumani Sly Media, ndini Jethro, tichitosangana pamavhidhiyo anoteera. Tokumbira mhuri yeZimbabwe mubatsire mhuri padambudziko ravanaro.